Hi guys, welcome back to my channel, and if you're still new, please don't forget to subscribe, ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you are a returning subscriber, shout out to you for coming back to my channel. Inini na usha, ndo ita tizo titika kwa chinu, andi lukusa nataka chengeta zuinu bondava, nini gigi rangu shom, I think dini kota gigi cha yote, and kwanza ndi chengeta shom, shaka wanda ndo zuli, ndo ndo remir, kwa ndo to freezer, memori, shom, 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 ndikani bandi tinda try kumira zvakanaka kuti ndinyatso tsanangura ma mirira kaita video. Video iri kuenda specifically andizi this video is directed to passion job. See what I'm doing? See what I'm doing? You see panero rongo apa mukona zvine todai salute salute nyaya ndiri kuita apa inhai kuti ndiri kusaluta passion java andizi I salute you passion java for the first time. I salute you for the first time. Shumwe zvese zvakaitika kuti wakazotengera taira ndege mukazo im kazoita kupi mukazoita nash pains mukazoita chim kazoita andina kana problem. But for the first time, passion java, I salute you. Passion java wakaratidza kuti uri murume pana vamwe varume uri murume kana shara kuti murume tiri kutaura murume pana vamwe varume. I salute you passion java. The inozichi amana ndizvo ndotaura ndichiti but step ya makatora passion java kuti mu apologize kuna mai tichika. That was a very excellent step. And for the first time in my life, I raise my hands up and I salute you, passion job. Makaradza ubaba, makaradza ubaba chaiwo chaiwo kuti muri baba. And makanyatsoradza kuti pride yenyu makaimedza. You swallowed your pride. Even nyaukatera pepepisira pechipe video racho pekuti tikwaba amuna kutaurisa makataurira pasi zvine unyoro kuti tikwaba amuna kuti tikwaba gara mumba. Oh my God, passes no nyoro. Oh guys, honestly speaking, passion Java carries the level of maturity. I wasn't expecting this from him. But the doctor said, "Pakati kachi moto kuna maiti passion Java chati fire. Maiti toka bullets. We are nanga ne AK-47. We are nanga ne 4.5 mm. Put the story ra atori mabara, but passion Java, you just calmed everything. And this was zero zangu kuti maiti tu achati chi. But passion Java, if it's me maiti. Apology accepted. I am a passion java. I'm a level. I go kura soka. Rino wanewa. Even yango chiti muni. Pukere kana wati muna. Adai muna. Sudai muna. Padni pa mu pukutu nyasa. Muno is matured enough. And zi angu kana passion java. Kaya funga wake. Kane funga zako. Kuti isu nda funga. Kana wapani wana. Kadiva ka push. Zila kutaya passion. But whatever. Being pushed or being thinking about it by yourself. I salute you passion java. I salute you. Another level of maturity. For the first time. And nakuti muna akanaka here kana akashata kana kuti I just salute, you know, giving enough respect to passion java kuti you are mature, you are mature, you are mature, you are mature. You see azvingoitwe azvingoitwe azviitwe hazviita ndiri kunyepera kuti watokanganisa wobva watoti pabhuku remesa wobva watoti ndiregerera ndizvoradza kuti uri gwara unenge watya kutanga kuapologize zvoradza kuti uri gwara. And pasha jabva anambopfunga kuti vanhu vachandijaja kuchichi vanhu vachandijaja kuchichi akaita that was the right thing to do. Pasha jabva, whatever your differences with my TT, with my mother boss, I don't even know all the differences, but what I just want to say is pasha jabva pachaona video ika just know that there is someone are go support what you have done. I'm expecting nothing. I'm expecting nothing. Get me correct, but that was the right thing to do. I salute you, passion.